vadikani tasvika muchikamu chechina tiri muchirongwa Mai Chisamba show umo tiri kutarisa nyaya yehasha. Asi pakukurukura kwatiri kuita tichiwirirana pano tiri kuona kuti tiite nyika inofamba, kuti uite munhu, mhuri, nharaunda inofamba, kutanga tambopodza hasha dzedu, kutanga tambozvinzvera kuti kana tichiita zvinhu ngatitange tambonzwa. Vamwe vane dambudziko rekuteerera chaiko. Munotaura nyaya munhu aripo chimogona kuviruka kwaaita, asi mozopedzisira makuti aiwa hazvisiri izvo zvavanga vataura. Ndini ndatisina kuzvinzwa. Kuma musina kuzvinzwa mamaendepi? Imimi manga muripo muchingoshinya, muchingoshikita sepoto iri kutsva. Hasha dziri kutaurwa nemhando dzakasiyana siyana. Ko vana vedu ngatimbodzokerai kuvana vedu. Vana vedu vamazuva ano ndisi tiri kupopota kuti vana vedu vane tuhasha, havana rukudzo, asi ndivo vana vedu kava. Mambopa mienzaniso yakanaka kuti vanaka ngatiregei kuvadaidza chete kana tichida kuvatuka kana kuvatuma sekutaura kwavanoita. Ngativapei nzvimbo. Ndiri kuuya kwauri memori semunhu wemurume, nekuti wongoro netsvakiridzo tinoona vana baba vachitungamirirana nana mai kuti pana hapasi pamba penyu muchati maitawo yenyu imba. Iyoyo nhaurirano iyoyo iri kureveiko mumwana? Vari kuda kuti vanzwe zvamuri kutaura, asi muri kutaura kuti panopamba pangu namai. Dr. Chisamba, vana vatiri kukudza mazuva ano vakasiyana nekakudzirwa katakaita. Isusu kakudzirwa katakaita chokupfeka wainotengerwa, mubereki ndiye aikwira bhazi kuenda kuHarare onotenga zvaanofunga iye kuti ndo zvinoita kumwana wangu. Kana atenga zvaanofunga iye, indinokosoombera mazvita, maita soko, maita. Asi vana vedu vanhasi vakuda kuti vapuhwe mukana, kwete kuti kungotenga chete. Nekuti handigoni kutengera mwana wedu wanhasi kunomutengera mbatya muchitoro. Ndikamutengera mudhebhe wekupfeka achanouya naro ori bvarura kudai so. Ndo zviriko mazuva ano. Nyaya yemakala yatambotaura iya, vana vane zvavanoda sevanhu. Saka chinoita kuti tikudze vana vedu zvakanaka, ngativapei mukana. Patiri kuronga bhajeti redu paye ngaave aripo achitaurawo zvaanofunga, achisawo pfungwa dzake mubhajeti ratiri kuita. Tikadaro takudza mwana wedu zvakanaka. Zvinozomupawo kuti iye kana akuzokudzawo mhuri yake anonzwisisa kukosha kwemwana muupenyu. Mashoko makukutu akanaka kuti vana vakakosha, nekuti nesuwo takambenge tiri vana. Tavana vakura, saka ngatichitarisaiwo vana vakura. Ndaitarisa zvangu pamasaisai ndichiona pane chibhokisi chemasamba chakaiswa huku nematapiri atingati machipsi, kunzi mwana ari kuchemera zvinobikwa kwakati kukambani yakati, regai tingomunyengedzera nezvakati. Izvozvo hazvina kumbonaka. Vana ngavakurukurwe nhau sezviri kutaurwa pano, kuti uri kuona hatinai mari yekunotenga huku uko nematapiri aya, asi pano tinogona kuzviita pamba. Mwana agoita achiziva, nokuti ndo panozobva hasha dzawo. Ndiri kuuya kwamuri pastor, tiri kugumbuka nenyaya dzemabhajeti, kuti vana ava chokwadi iwe wabva wati wabika chakati, iwe wabika mpunga, uye abika sadza, uye adini. Tinombokurukura here nevana vedu kuti nhai semhuri mungade kuti nhasi kana tichikwanisa tingade here kuti nhasi todya mbambaira? Kana tichikwanisa tingade here kuti nhasi tobika sadza? Zviri kuitwa here? Ndo zvinozotipa hashaka. Uya abika kapoto kake, uya abika kapoto kake. Tozviita sei? Tiri kuzvibata nokuti zviri muhasha. Zveshuwa zvechokwadi nokuti zvamuri kutaura zviri kuitika. Ndingadzoka kumashure kwandogara chitaura kumadzimai echidiki panyaya yelunchbox yokuenda kumwana kuchikoro, ndinotutaura nyaya yechikafu. Vanhu vazhinji havabvunzi mwana kuti ndingakuisira chii, pane zviri mumba. Hatisi kuti inda kunze uite zvimwe zvausingakwanisi kukwanisa kutenga. Zviri mumba, pane chakati, ndokuisira chii. Kune vana vazhinji vanodzoka vasina kudya lunchbox dzavo kana kuzikanwa nokukumbira kuchikoro, asi nokuti mai havana kubvunza. Hapana kuti nokuti havana, asi kuti vanokufunga chandamuisa ndochandichamukandira ndochaachanoda. Kana mbwa chainogona kufembedza ikaramba, kokuzoti mwana
Saka kana panguva yekutobika manheru tine chii mumba, mune chii, mune mufiriji munei, tine mupunga, tine sadza, tine chizo, takambodya rezviyo, nhasi tingadya rechi. Muri kutaurira nokuti muri kugara mumba imo muri baba namai nevana. Saka vanhu vazhinji vanofunga kuti zvandangobika ndoti dhiri, unongotarisa ungorega ke kudya. Vozotanga kuti he mwana uyu uno mukundo handitereri, vanongoti wabika chake wabika chake. Saka mumba musina order. Mumba imomo matotanga kutoti hasha dzemwe munhu chasumuka, wabikire izvozvo, waregere kudya. Mumwe munhu unogona kusabika asi unozviramwa. Saka ngatitaure, ndogara ndichizvitaura kumadzimai vechidiki kuti mwana achizwa lunchbox hausi kukandira imbwa yausingazive kuti inozvidya here. Bvunza, mune chakati, takasiya nyama madeko ndoicheka cheka here, takasiya nyama yehuku madeko ndoibata ndoita here, kana inonzi chicken mayo. Uri kubvunza mwana, anoenda kuchikora chinovhura lunchbox yake achida, kwete kungomukandira. Saka vana ngavabvunzwe, vanhu vanotonzwa. Kana mwana mucheche achiramwa chaiye achiramba kudya porridge asingatauri, kokuzoti unotaura. Ndizvozvo mashoko makukutu tiri kudzibata dzese dzekuvana, dzekunana baba, kupi nokuti zvinovirutsa hasha. Kune vamwe varume vakutozikanwa ikoko kunobikwa mabhonzoku, ikoko kunobikwa zvinuku, kuti havadyi kumba kwavo. Vanenge vaine hasha, vakasvika kumba handidizvi. Mataura zvakanaka pasta kuti zvine kudya tinokurukura. Ndada zvamataura kuti hazvirevi kuti takunotenga zvitsva. Kana dziripo mbambaira todzibika nemutoo upi. Kana tine sadza redu rezviyo toriita toribika nemuriwo upi. Izvozvo zvinotibatsira. Ndomboya kwauri. Ndoda kungoti maybe tidzokere kuvatariri vedu. Sei tiri kunyanya kukoshesa kutaura nevana? Nguva zhinji tosimbonzwa tichitukiwa mumarainomo. He, moda kutiudza kurera vana? Isu takarerwa, inga tiri pano. Panobva pashandiswa vara vekuti we turned out fine. Kutaura edu vara rechirungu. Kwai tiripo, hatina chatakaona nacho. Sezvataurwa namemory. Hatina chatakaona, chamakasangana nacho, chamunofunga kuti makasangana nacho. Asi zviripo. Iko hasha dzatiri kutaura idzi. Iyo domestic violence iri kutaurwa. Haisi kuitikaka muvana vamazuva ano. Iri kuitwa nemi ma-turned out fine aya. Ndimi muri kuita domestic violence. Zvatiri kunzwa. Vana vachona vamuri kuzoti vana vamazuva ano havana hunhu. Handiti vari kurerwa nemi ma-turned out fine aya. Saka turned out fine yenyu chaiyo iripi? Ndosaka tiri kuti ngatidzokerei kumashure. Tinzwisise kuti chatinogona kuti yes tiri pano, ndiri pano, nditori mbuya Chisamba ini, handina chakandiwana. Iwe unogoti kwai haudye mbambaira kuti wadini. Handiti tiri kufunga kuti tiri kugona, asi sezvatimbotaurwa pakutanga namufundisi vati hasha i-emotion inosangana nemunhu wose ari zvake pano pasi, whether ndiri mwana wenyu kana muzukuru kana mudzimai. Hakuna munhu asina dzake hasha. Asi zvichaitika ndezvekuti umwe neumwe achabuditsa hasha dzake izvi zvakaita se zvakasiyana. Umwe anogona kuzviitira hasha dzake achidzidzorera mukati maari, pamwe unozvisungirira. Tonzwa zvonzi vana mazuva ano vari kunyanya kuzvisungirira. Moshaya kuti zvabvepi? Ndo hasha dzimwe dzekuti haagona hake kukupindurai sembereki nekuti makati penyu pamba ndimi moga munokwanisa kutaura. Isu hatikwanise kutaura. Asi ndinazvo zviri kundidya mumwoyo. Mai, pandakaenda kuchikoro, ndine vamwe vana vakandibata zvisina kunaka, vakataura mashoko akasarurama. Asi handingadzoke ndichitaura nekuti kwedu kumba ndimai voga vanokwanisa kutaura. Maiwo pamwe varimowo muchoto mambotaurwa muya nababa. Saka iri kungoita chain iri kuenda. Mwana oshaya munhu wekukurukurira kusvika zvamudya mwoyo. Zvimwewo zvinogona kuitika. Umwewo akanzwa hasha idzi ndiye mwana uyo unonorovawo vamwe kupi? Kuchikoro kwaenda. Saka patinoti turned out fine apa, toda kudzokera tichinyatsoona kuti zvine idi here? Zveshuwa here? Tiri vanhu tiri vanhu here vakanyatsosimba mupfungwa, munyama, mumweya, zvakanaka zvakaringana zvazvinofanira kuva zviri. Kana kuti patinoreva ndepekuti nekuti ndakapedza chikoro. Asi ndoda kutaura ndikatora bagwe rikadona, kwete ndikaridyara, rikadona, rinokura, rikatoitawo pamwe chimwana chingori hacho chidoko. Ndikatorawo bagwe ndikaridyara, ndikadiridzira, ndikaisa fertilizer, rinokura, rigova neutano, rigova rinodadisa, ndigoita goho guru. Ndizvozvo mashoko akanaka mienzaniso iri kupiwa. Vanhu havangokura, vanhu vanodzidziswa, vanhu vanorayirwa. Ndosaka vachinzi vanokudzwa, kurakidza kuti iwewe baba namai mune zvamunoita pakudyara mbeu iyi, pakuikotsvera kuti ikure iri mbeu zvakanaka. Imimi kwamuri ikokoku muri kuzvifambisa seiko? Vamwe vanotozikanwa nenyaya yokupopota.
foni yavo ikauya munotoitai kudai vachipaumba vachipopota havatombozwa kuti munhu wandiri kutaura naye achiripo here kana chii. Hasha adzivake musha. Ngatisangane muchikamu chinotevera.